Oscar Pambuka, born after independence, ndonzi Oscar Ndabezinhle Pambuka, anditi. Ndakadzidza ku Vainona Primary School, ndokuenda kwaMtoko ku All Souls Mission, did journalism, ndinofarira ma-arts. I'm an artistic type of person, and very versatile and creative in nature. I'm a very spiritual person, God-fearing, and ndakambosungwa, ndakazo Buddha. Ndakadzidza zvakawanda ndasungwa tichazotaura futi. Saka uyu ndiye Oscar Pambuka akufamba nedingindira rinonzi restoration. Oscar is not fired at ZBC. Chakaita kuti Oscar amire kushanda ku ZBC. Inhau dziya dzedare dzakambonditsoma dziya dzekuzesa. Saka zvanga singaite kuti uko uri kuenda kudaro apa uri kuenda kunotaura nenyika. Saka takabva tazvimisa ndokuzosungwa kwatakazoitwa ndokupinda muchitokisi 19 January 2023 paya ndokuzoakwitwa ipapa mudupa ataura naSparks kuti Oscar mabudiro akaita anangobuda ka. Oscar Pambuka was acquitted and discharged vichireva kuti haana criminal record. Hana mosha. Ndaona last time madezi akapfura vanhu vachinjoinetsana journalism chi because pananga video katakamboita takaungana so chiti tiri majournalist vanobva tanga no musi majournalist what kuna madefinition akawanda mamwe aitwa pachat something mamwe aitwa paGoogle madefinition. Imimi journalism unoitora sei tibayazotsanangura kuti journalism chimbori chini. Right, Salibonani, Wagwan people, Wagwan everyone. My name is DJ Sparks and welcome back again and again. Muzora nasika mfaro wangu ndofo munongona zismaira ndikurowa because ndakahosta makuru wani. Munandine panapa muno yokuti isusu takamutarisa tichiona mafundanga. Ndo mafundanga edu aya. Ndo ana makuru wani when it comes to nyaya dze media. Ndo zvibaba zvedu. Saka ndinonzwa kusununguka ndichinge ndakawahosta sana nenyaya dzakasiyana-siyana dzatatimbokurukure muzora nhasi dzimwe nyaya tichikudzona pasocial media but tisina kuti ase wekubvunza. Saka muzora nhasi tine wekubvunza changa chitibatsira tichikurukura tichionesana. Mukoma muri sei DJ Sparks, Zimbabwe viewers tokutenda chaizvo nekuti invita pa this very powerful show and Spark kurise murise mdara bo mdara unachinja nokuziva but I believe kuti pangona kuti wohwane vapana abatuke vanongoranga vane wakambopotsana neka-background samaona kuti samanisina maybe ka-short background tofana zopinda zvedu munyaya dzedu. Short background kana kuti kutaura zita rangu kudachi short background. Short background. Okay. Oscar Pambuka, born after independence, ndonzi Oscar Ndabezinhle Pambuka, anditi. Ndakadzidza ku Vainona Primary School, ndokuenda kwaMtoko ku All Souls Mission, did journalism, ndinofarira ma-arts. I'm an artistic type of person, and very versatile and creative in nature. I'm a very spiritual person, God-fearing, and ndakambosungwa, ndakazo Buddha. Ndakadzidza zvakawanda ndasungwa tichazotaura futi. Saka uyu ndiye Oscar Pambuka akufamba nedingindira rinonzi restoration. Wainzwa Sparks restoration introduction yakamira sei? Introduction ndiyokwanza kuti tizvibaba panyaya idzi. Saka munhu amakatodza paVainona. Ndakadza paVainona nevarungu. And ndosaka uchinzwa kana tongue yacho kuinzwa. Ine ka cockney type of movement. Mama no patiri pa set DJ anobadza phone and ndo zvinenge zvichiitika tiri pa live sezvineyo nanchiti pa Vainona ndakadzidza nevarungu nevatema nema India chikoro ndingati ndo pandakatangira kuti ndifambe murwendo rwangu rweupenyu ndotenda Mwari ndotenda vabereki ndokundikanda ipapo. Because Vainona chikoro chikudzira mwarani kwangu ka ena vataiziya isi vaidzidza kuVainona munofanira makasimba pabhegi saka chimidzi background yenyu panyaya dzemari havana mudhara wangu kasimba kunoti vanga vakatosimba because vapenyu vese namai vakatosimba. Hatingazotaura zvakawanda but the Pambuka clan is a big clan in Chipinge. We are tea farmers, tinorima tea. Tinorima nzimbe. We are big farmers in Zimbabwe. So we own a township
inonzi Pambuka andwazona saka that will tell you who we are. Amunopisa tana moyo ana moyo ndizvo anza na moyo ndovaridzwe chino ngandovaridzwe nyika handisi yangu ndemumwe madzibaba aimbozvitaura nyaya achiti aiwa wakanzwa panonzi moyo chibva waziva kuti munhu iye ndo vana vedzimbabwe apo pamati munoona etown the Pambuka chi munonaza kuti hano zvokunanga anga right. Ndikangoti the Moyo clan is a very industrious clan, hardworking. We are very artistic. Saka journalism akazoitira kupi mdaro? Journalism ndakaitira Christian College of Southern Africa neMidland State University andimazvona. So it was a very intensive program during that time. And during that time, just imagine ZBC was coming out of RBC. Right. And that was the moment I was going to college. So during that transition, I must say I was blessed kuti ndakasangana nemhondoro dzemasaisai. Mondoro dzipiko, ana Tsitsivhera, ana Colin Harvey, the late Joseph Madimba, ana Super Mandiwanzira. That type of clan do vakatigarisa dare, vakatiumba sehari. Vachitipa manotes kusvika patasvika panapa. Kuti zvinoitwa sei? Zvinoitwa sei? So wemakachoose journalism. Journalism chinje kuti mamine passion nacho here kati makazongoti matongopedza vamangonoita zvibuku apa kaunzi. No. Kati ngoiti journalism. Journalists, yeah, tinobva tapagadzirisa ipapo. Majournalists kuzoenda kuchikoro ka uyo munhu ari da kupracticewo. Asi journalists naturally they are born. Alright. Wababata? Boys nyayo ndingada the first question yangu ndada to discuss nezve boys ndaona last time madays akapfura ayo vanhu vachinji vainetsana journalist muchi boys pananga video katakamboita takaukana so chiti tiri ma journalist vanobva tonga no amusi ma journalist what you know kuna ma definition akawanda mamwe aitwa pa chat g something mamwe aitwa pa google ma definition imimi journalism munoitora sei tibaza tsanangura kuti journalism chimbori chini haunzi dentist usina kuita dzidzo yedental education handiti haunzi psychologist usina kustudy psychology haunzi journalist usina kustudy journalism. Kuposta pa social media does not call you a journalist. Journalists are registered. Handi mapaona we are ethical journalists. Vanoziva ma-ethics. Journalists, they are driven by the 5 W's and H. All right. Who, when, what, why, where, and how. Oyo 4. Saka wakaona iwewe uchitaura nyaya ine zvinhu 2 chete ma-W2 hausati wajournalist uriwo hamene zvamunozvitaura mwana mablogger indakazona kuti no handisi journalist after nyaya nezi ndazona kuti I'm a podcaster. Podcaster. Zvakasiyana chii? Zvasiyana pakuti journalist zvayakuita manje kuti unofanira tanga yambonodzidzwa. Zvakakosha. Like zvamukuti kuti unofanira tanga yambonodzidzwa obva wambouya wodzoka wane ma ethics ese anodiwa pakachingori podcaster une mamwe ma-ethics mamwe anogona usingaziye ausingatarisi kauchimaziya but usingamaite. Just imagine hauna kustudy media law yemuno munyika hauziye kuti media iri papi kuti kunotanga inonzi executive ndo kwa president uko toenda kujudiciary ndo kumacourts uko toenda kulegislature ndo muparliament umo then media ndo H4 right. Munyika is the 4th estate mapabata saka nausingaziye izvozvoka hausi journalist yo uchiri kuita hako maybe une interest unaizwa nephotography pamwe unaizwa it's all right but don't call yourself a journalist andazvona because wasaziya mutemo uchanyora story yaunofunga kuti inofadza vanhu asi munyika imomo maunenge uri inokupinza muna taisireva because of the law. Saka zvakakosha tichibuditsa content ngatizivei
the media laws and ethics of any country. Zvinokubatsira pa podcast kwauchaita kuti usazoterwa. Ndinoshamisika nevamwe vari kutuka zvekuti nyika ikatanga kutera vanhu ivavo one by one unochargwa nemaoffenses akasiyana-siyana. Saka zviri captured guys. Tungoti ngwarirai kozoita vamwe vari kubvisa hembe kune pornography act kamuZimbabwe. Saka zvakasiyana-siyana zvikuitika mukati menyika umu. I think apa tabva tambozvitaura musiyano uri papi pajournalism like maiita kuZBC inoitwa kuna manewspaper machi neiri kuitwa neblogging because kana wakuwa kusocial media ingachini kana vanodaro vanonga kuti inenge yablogging vangu mayoutubers vangu mabloggers vangu machi. Right, that's a very good question. Ladies and gentlemen, hapana chakaipa ne-social media. Social media is the new media. Hello? It is an opportune time for everyone. Angasina izwi wakupiwa mkana yekuti taura. Asa zvinonzi taura zvinhu zvekupenga. Hello? Hazvinonzi taura zvinyadzi. Hazvinonzi rasa hunhu. Hazvinonzi there are a lot of fundamentals involved. Wangopiwa microphone necomputer asichiona zvakuita munhu nemicrophone necomputer zvikuratidza kuti uyu munhu kauyu ukaona kuti uchiri kure neyatinoti development uchiri, sorry to use this language, asi ndo yatakaverenga mubhuku ainzi mahottentot. Alright, mahottentot. Kuti unongochinzi chiri kumashure in as far as industrialization is concerned. Kuti zveshuwa wakuvhunduka computer zvekuti wakutorasa hunhu yashamisa nechinjongobaya button chete wakutoluza culture. Right, but obviously andika panofanira paine mutemo inofanira ngechibata vanhu andikuona zvake majournalist mune maethics amakadzidziswa andika ndima journalist checheyo isusu hatina kuita journalism isusu saka tisi majournalist checheyo saka takagara nemisuka takagara nemajournalist chaiwo pane zvimwe zvinhu zvatofanira nga tichitodzidza kwamuri saka kudaidzai panapa handisi ndega takawanda hongu sada kuti tibve tambobatsirika nekudzidza andika pane maethics enyu amaidzidza imimi amaita journalism ichaifanira kuzodaiwa but zvinhu izvi zvaitika mazviita kumamedia house enyu ana ZBC ko maethics akabrekwa pasocial media zvine basa here zvine basa rei uyezve munhu anotongwa nei? Traditional media nenew media. Okay, traditional media ndo manewspaper akudhara aya neZBC zvaiva zvega zviya handiti ndo traditional media agara iripo yaya zvekuti news taidzionera panews dza8 handiti. Then new media yakabva yauya ndo ana social media handi mazvona. Saka zvikureva kuti kana uri pasocial media ka nyepa kuti munyika mune hondo imo musina. As an example unotochargwa ukaenda kumutemo kuti zvamakaita zvezve zvekuti mune hondo imo musina mutemo wakati hello tikudzidzisana no problem iri pakudayo handi problem iri pakudayo pakuti page inoona nge ana sparks vari muno munyika handika but page inoona ngocreatewa nasomeone ari kana kuti kuMozambique kana ari kuUK saka zvinozokontroleka sei zvinhu izvi sekuona kwenyu mimi? Ainanzi kuti munhu inanzi kukontrola munhu ndingopa yambiro kuti especially zvako uri munyika dzinonyatsoongorora mutemo wadzo kuti kurarama kwacho kunonetsa ndapedza ndiri saka zvakakodzera kuti kana wada profession iyi it's not a walk in the park journalism it's not a Mickey Mouse profession. It's not a profession for the weak-hearted. Alright, pane pamatana neya journalist kuti journalist afanira kunge aine zvinhu zvaanoziva what but that is ndi journalist andika ko journalism chi journalism okay, journalism in a nutshell tingangoti kufambidzwa kwemashoko munzvimbo dzakasiyana-siyana handika dzinobva munzvimbo dzakaita sedzipi okay, tishandisa ma-instruments akaita seapi
ingava newspaper, ingava magazine, ingava wireless, ingava film, ingava movie, ingava comedy, ingava theater, ingava song. All that communication is journalism. Azabs kuti imba dziyo dzokunyepa ka. Kuti song. Ko andika tati journalism kufambiswa kwamashoko kuti cheneka. Ko journalism ikaitwa nemumwe munhu afana zvipa social media now tine atisina zvima magazini zvato kumashure pasitara yacho chaizvo now kwakungoti mhano ngosvika ungoti akutanga kudza vanhu information nyangwe asina kuenda kuchikoro andika munhu tingatadzira kumuti ndi journalist as journalist tingangomutia okay atomuti ndichimwe kufambisa kwamashoko aya but akuzomafambisa ko pa social media alright tomuti aspiring journalist maibata ndine nerukudzo rwose with all due respect uyu munhu tomuti chikoyo tomuti aspiring journalist kwete kuti journalist asata journalist kuti anzi journalist anotambidzwa anopfeka gauni ograduata omoreswa nevaridzo vechidzidzo mapapers opiwa mapepa edzidzo opractiza kumusiyano wa blogger journalist mabloggers vari okay, because I think there's a thin line so a journalist can be a blogger. A blogger, but a blogger cannot can also be a journalist. You get me? I said kuti susuka kutuche journalist start journalism. Kudite blogger unokwanisa kuita kushandisa kamera yako ngoita ungotanga kuita zvauri kuita. Asi ku journalism uko vantovhunduka vakanzwa kana kuti zvafana kuti anyone ari traditional media kana ari media journalist ari media whether private media or public media otaura nyaya yake because ini ndozomboona kuti sekudai wandibwana maethics akagadzirwa ejournalism andika akagadzirwa zvaenderana nemedia dzanga dziriko aiwa achinje maethics ndekuti reporter the truth zvinochinja here nekuti kudhara kana kuti ndinhasizvo your story should be balanced zvinochinja here kuti kudhara kana kuti ndezurezvo handitika there should be an element of fairness mukati menhau yako yaunotaura ndezvanezuro kana ndezvanhasi ethics govern the profession govern us tese mucommunication chikuda kubatsirwa ndechekuti chiko okay ngatimbabvisa wedre kuti journalism tikuti hurukuro ndizvozvo whether hurukuro uri kunewspaper uri hurukuro mumba kwako asi muhurukuro imomo tikuti ndimi tada kucontrola tongue manje dzedu tese toisa mutemo wekuti hapana mufana kutuka umwe hapana mufana kureva nhema zvauchataura nezveumwe make sure kuti ndezvechokwadi wanyatsozvi andozviona because indozvona ngekuti maethics mamwe acho afana like amataura esaya even kudhara anopinda but izvezvi pane imwe nyaya yekuti zvoni mamwe atichamirire kuti tisvike paground tizvionere saka makuhwa ka journalism saka news nemakuhwa zvakasiyana but journalism makuhwa futi right makuhwa okay makuhwa tikuti chi makuhwa in my definition kuti ndaudza DJ Sparks kuti DJ Sparks uruziva chi ndine 5000 mota mangu mandika then overwaudza producer kuti Oscar ne 5000 makuhwa futa chero akanaka andizvona saka makuhwa ka ari dangerous especially kana asi tomboti wanyepa ari kupaona makuhwa verification uchavhunzwa manje kunzi nai 5000 acho iri kupi inofunza kuti makuhwa chii padefinition yangu kutaura nyaya dzevanhu nyaya dzisiri dzako iwe wanika kana nyaya dzevamwe vanhu dzawanzwa uya uchidzitaura whether true iwo ndozvaone false iwo ni makuhwa here inika nechitaura nyaya dzevanhu saka une makuhwa wasiya in journalist iwo nemakuhwa inini ndinoita zvenews kuti iwe unotaura nyaya dzevanhu handiti ini chitaura nyaya dzemagetsi mvura yazita sei handikuzona health drugs iwe utaura kuti Isaac musa kuti Isaac asadai so ningi muimbo yazadai inews
News but makuwa futhi. news dzine makuwa. Asi kuti mvura isikunaya makuwa. Aiwa simakuwa. Una reporting yangu. 5 people have died in a road in a car accident. What they has makuwa 5. Ndio bambo language kuzoti iwe utomakuwa zvinzona nezvinhu. Mukizere. Right. Iwe unomakuwa iwe. Wazvinzona nenyaya kuti ndosaka uchiona kuti wapara bokaripota kuti kuchinhoi kwanaya. Ona iweweka unomakuwa iwe zvokuti kuchinhoi. Zvokuti kuchinhoi. Nyaya iri very tricky. But ndo ndati mumbotsanango sema elders. amaonera angu. Ndizvo ari right maonero akako ende panapa reason why panapa toda kutonzwa maonero enyu. Panapa takaga muZimbabwe panapa takagarira maonero akuru ndo atakagarira panapa. All right. Nowadays tikuona kuti vachibotudza like mafambiro aita nawo kudhana izvezvizvi mukuona pachine need here ema traditional media kana kuti hapaisina ngatingwe nedese online tongochipisa data. No, there's so much need because when we lose the media of a nation, we have lost a nation. Wababata. Nyika ikasava nechinji, nyika ikasava ne mouthpiece, then the independence and sovereignty of the nation is gone. So it's important for the traditional media to coexist with the new media. The traditional media, if you look at it, most of the times, it's authentic. And whether vanhu vachitambira kusocial media, vazhinji vanodzokera futi kutraditional vanoti vari kuti chiko. Why do you do that? Because muda kuona kuti paground pakamira sei. But traditional media it's rooted on the ground. But hapana vanhu vanoona kuti ngeti mudzi social media ikuti muwazive here ava. Vanoti media traditional hayo but okay, todzoka muZimbabwe DJ Sparks. Ndoimwe dambudziko randinoita nevanhu vatsva vari painternet vaita mbiri. Hazvina kuita kuti mbiri yakanaka painternet but paground ndo pakakosha. Saka kana wasimba paground kuti wakaenda Marusape unonzi yes Oscar, uenda kuShangani uvanzi yes Oscar paground kwete pakubaya button. Pakubaya button ka ausikuziva kuti munhu ari kunifarira kana kuti ari kunyepedzera but paground ndo paroots. I equate that to the traditional media. The traditional media gives us an overview of what's happening in our provinces. Tuma podcasts that start talk reporters with my province. Most of them are just in Harare. And Harare is not Zimbabwe. Ko Matabele South, Matabele North. I think kuti chinhu chiri kusimuka ndika so obviously team yekuHarare ndonokasika kuita zvinhu. Team yekuHarare ka inzwa zvitaura Sparks viewers mati dzokerodze matichi team yekuHarare ndo inotanga kuonera majets ndokasika kuita zvimwe zvinhu ndo ino leader than others otera. If you check mumasectors api izvezvi kune wakaenda kumazoe kune vanhu vari kutotora gold avazi vemuHarare. No, muHarare vakutoenda ikoko kumazoe. Vayati kudziva zvotakufana kuHarare. All I'm trying to say zvachinja umwe wangu. kuHarare hakusina chiriko. Ingori tengesa zvinzwe tinotaura nekuHarare mukuru tinobva kunoku toenda kubhindura tonoita zvinhu zvipi tonotora mari kana kuti even ngandimbotaura example yepodcasting yatikutora right everything zvotangira kuno kuHarare pakuti aindorambe tiri ona izvezvizvo ndika ngatitarisa kuti mapodcast anopisa andika kana mapages anopisa hapana chinotarisa vanhu vekubulawayo kana vanhu kwaMutare kuti vaite page inopisa seZim Celeb kana hapana chinotarisa vagari kwaMutare kuti vaite page inopisa saDJ Sparks but vari kutozvitadza. Why? Because asi vanhu vekuHarare tiri kutozviita indiro uchipinge no but manje mimi manje mukuona chizvo tinoita manje kuHarare kunoko ukaya kunoko ukagara kunoko uchiita zvinhu kunoko wawedu aina ndizvo wenyu ndiri kuchipinge aiwa makaenda kupisa mana unozviita kuchipinge do you know what ende makazvita kuchipinge ka vanhu kuchipinge havasapote ndozvakafanana nekubulawayo vanhu vekubulawayo andika havasapoti vanhu vavo vekubulawayo nezvinhu zvavo zvekubulawayo vanosapota zvinhu zvekusouth Africa
pane vanhu vanonzwe kuBulawayo kumasvingo pane vanhu vekumaTebeleland kuto vanhu vekumaNicaland vanobva region yekumaNicaland uku ai so problem ita ndopatikurasika ngandimboponesana kanganisana saka you know what ndo maonera ndaita kana mapodcast aya ndosaka ndisingovafarire stereke anodivhaidha vanhu why already you're saying vanhu vekuHarare vanhu vekuBulawayo you're continuing with the divisions which have started akatangwa nemakare isu hatisisu takauti uku kwakunzi kumaNicaland aiwa uku kwakunzi kumaShonaland takatozvona zvitoriko which means kune vamwe vanga vatogara vatozviita zvinhu izvi isu tangozvitaurawo but da kuti muone chinhu ichi mukoma Oscar kuHarare kunoku tikaona buda geto itinobva raimba nyange tichiziva kuti rinobhowa riri kupesana nebeat tinogona ngoti mudhara makaipa tine that spirit yekusapotana but vakandasava nekumaTebeleland anotaura nekumaTebeleland ini ndofarira language yavo Ndebele zvekutodaro ndoida zvekudaro but ndakaona kuti kukasimuka artist ikoko hakukwanisi kumusapota andosapotwa pakasimuka ma9 do you know ma9 tisitakamusapota kunoku ndimwe shona ndakatomboenda kuBulawayo ndakaona anemba musamba upi Zimdanzo uri kuBulawayo uri kuBulawayo saka andiwazvona aimba Zimdanzo ari kuBulawayo sakafuna kuimba chii uri kuBulawayo ndikutaura kuti uri musociety yekuti chi Zimdanzo ka aisati anyatsokwanisa kunyatsopinda imomo muBulawayo nyangwe yawo yaanoimba inonzi chikozanzi aitifanira kudzoka kuHarare ka anga ari kunzvimbo isiriyo ka andozvona angaenda kunzvimbo isiriyo he had entered the wrong territory alright tataya kuBulawayo example but zvitika even kwaMutare artist kwaMutare yatsoziya kuchipinge tataura kumushango wenyu artist kuchipinge vanhu kuchipinge kwanzi kweta munhu anoimba kuchipinge takaenda naye kuchipinge izvezvo takaenda naye takatora ndunge youth kuchipinge anosvika kanojambisa daika youth kuchipinge bozva kuchipinge havasapotane ndizvotaura kuma outskirts iko kusiri kuCapital City Harare havasapotane vasiyana nesu kuno kuti tinosapotana saka zvinhu zvinangona kumberi zvinosimbisana kuti chakatoipa ichocho mudhara Oscar mahwane vanhu vatogona isusu muona Sparks chipodcast yamukuti chakatoipa manje ivo vakaita chimwe pane mwe ndaiona inonzi Bulawayo podcast so vanhu kuBulawayo havatokwanisa kana kusvika vachikomenda papeji ravo rakanzi Bulawayo podcast mukunzwa that's because I don't know why yeah I think kamukanyaya kanonakidza futi muri kukanzwa ndakaona kaengo kacho but handisikuasimbisa zvangu kaengo kada kuti munzwe toona kuti rasanda Ndebele nhasi kuBulawayo ndika musatore munedhanzo takatosana Ndebele nhasi takamuti ane show apa kuBulawayo tokuti kana kuti kumphumula ndiyatoziya kuBulawayo zvikudaro but tomutati kumphumula tovatorera kana Nisha T toti Nisha T ari kumphumula futi ikokoko pane imwe hall do you know kuti kuBulawayo anondayo kwa Nisha aiwa no City of Kings Sandra Ndebele versus Nisha then you are saying vanoenda kwa Nisha vanozara kwanisha because vanhu kuBulawayo zvavanoita havakwanisi kusapotana wakafana vamwe vanhu kunena mutaro that's a generalization takatoraniko ndiudziwe munhu wakwamutare right ngatimbotire munhu wakwamutare ndiani ndiHosea Chipanga handika vesana Captain Britain ava Hosea Chipanga ngati tikatora Hosea Chipanga ndika takatora Hosea Chipanga nhasi takamuti ari mukuridza mamutare mandikudze kusakubva ka vanzwa nekuzadza inozara kuti why because arisataunza macheso ikoko kusakubva tobva tati macheso ndika muti Hosea Chipanga vona vanhu vakazara kwamacheso so but kuno kuHarare manje vanikudze zvotika kuno kuHarare ndika takaikira Hosea Chipanga namacheso atodaita kwamacheso kuti chiti macheso ndewedu tinosapota chinhu chedu kuno kuHarare ndozvinofana kudzidzwa kumaoutskirts kusapota chinhu chavo vanhu kamuni kasingazikanwa kanobva kuSouth Africa uko kakaenda kuBulawayo kanoputitsa but munhu kuBulawayo ikokoko akaendeko anonzi anyatsakone but ifood for thought idama engo yako ndikuisupport ukuibata ndika ndo problem inoitika kuma outskirts uku vanoleka kusapotana ivo vega pachavo isusu kuno kundara isusu takanzi pane geto iti from Mbare ndara isusu chedu toti chekuMbare icho machiona iyo ngiro zehundu iyo akaipa akaimukona titakaspiriti kangoti
as long as zvaitwa nemaghetto youths tichiti pachedu ndozvanzvona kuti sometimes tinongofana vanobva kumana Borodeo vanenge vaine mari vanenge vaine chibva chavanoleka isupport because havasapotane isusu maghetto youths tingakusapotana katinoita pazvinhu zvedu uti wane kuBorodeo sapotane shamara wausikuziva kuziva maghetto youths kwarikutambira here mukoma auti mundiudze mimi andika right ndosana navafana vaka waize umongo right tauti toreafana afana anenge asikaite yokugara pamakona kave kuBorodeo vanenge achitai makombiyuta artificial intelligence manje zvinoitika manje so far tinavanhu vanobva kuBorodeo tina 98 tina Shashiu you find kuti na Shashiu yaveka tisi totowasapota maghetto youths pakatanga kuya kumbare papaya ana levels papaya tisi takatanga kuti musikana yakaipa but if you check Shashiu aitombondorekodha kunzi kuchi kuuniversal states chichichaisa vafana vaka maBorodeo vaitozviziva kuti sister anarechi but vanoblotika isusu tinobva tati aiwa akaipa uyu takanzwa chinhu changosimbiswa chaindoswa nemaghetto youths so that spirit ndo inoleka munomu but still ngetimove on panyaya wakambona here panoitika mashow amwe ekunzi Power American Star akutambira parace course waiziva tarisa mayuzi anenge ari ipapo ndogenga randikutaura iroro saka usati avalinge avanosapotana but hakuna maartists ivo anoita zvemahosika no waiziva vangasapotana pamahosi vari kudze zvavanoita chimoniterero alright avaite zvemangoma sha vaita zvemahosi but majokisi ka uti mungeza kuita zvemangoma aiwa majokisi ya no we cannot say no isusu we cannot say kuti vafana avaite zvemusic music inobata munhu wese vatone music yavanoteerera you see kuti vave ndo wekuti pakauya Burna Boy ndo vanomhanya ikokoko kupfuura isusu vanosapa zvinhu zvedu zvemunomu mukupabata so vafana vavai vanogona vafarira mahosi vachiita sei asi patinonoenda kumusic unovaona kuti havachadi zvemunomu vakuda ana 21 Savage anani vekustatemabata bozoya ndakakura nchinzwa waiziva umaongo but avasapote local no local tosapota but mendikudze local inosapotwa anozaniko uyu ainzi anganika voice anzaniko aimba chiri chiko mendimbotirai kuimba Odious ukata type dzana Odious but ona ana Odious ukata type dzandutaura but ana Odious vayanika vakasapota but ukata level takasapota isusu vafana wedu isusu vairova kughetto vafana vaibva nepanana ana Stana anani vaizona kuti maghetto youths ari kusapotana saka I think ilesson anofanira kutolena from maghetto youths nyange zvakanzi vane mari vaita sei havasapotane vanhu vave vanofanira kudzidza kusapotana kuti zvedu first zvevamwe zvoita sei but chinondishamisa ndosaka wati iwe unofarira makuhwa ungaziziva sei usingatambe nawo titokudzaka isusu totambe nawo isusu zvatoda kuita manje hatidi kunzwa nemakuhwa kana kuti toda kuona handiri toda kuona manumbers haanyepe numbers don't lie so nozona kuti team haisi kusapotana iyi vakutosapota fana kawane kuBulawayo ndakawabuka pastiri kusasapotana iyo iyi vanosapotana kuSouth Africa unonzwa kanga chinzi kaDJ Nkolo kasingatombozikanwe because Sparksika amapiano movement yamapiano unenge usingaiziye no ndositasa mapeji manona kamfana kari kunze kuBulawayo kana kama ne follow yakata sei kana kanopisa kamfana ndotona kana 78 followers ndika 78000 ndika lazizati chataura izvozvo kobva kaenda kuBulawayo ndika kaenda kuBulawayo kobva kasvika kukazara so but pakanzisana ndebela nezvo vanoti kukutonora vanobva kukula zvafana kuBulawayo kunofana so akazoshaya may so rest in peace ainzi Calvin ainzani mfana yanga ine talent zvekuti dai anga ari kuHarare ka aimba which type of aimba hip hop yeah dai anga ari kuHarare mfana takasvika pakumuziya kunoku because ainyanya kugona but support yake kuside yakaita shoma dai anga ari kunzi ari kubva pachitungwiza so what could be the problem Sparks you are a community leader kona kwakwe what is the reason behind chikunetsa kuti especially sokutaura kwawaita kuti people in Bulawayo they don't support each other what could be the reason yeah I think maybe number one ndofunga kuti maybe pane a spirit of jealous itori munzvimbo kutoti munhu itori mhepo boys zangu wosa marara mna mhepo andiri mhepo yejealous kuBulawayo tinga yakawanda so number 2 ndofungidza kuti vanhu vasiri patriotic
wana kubulawa vazhinji vacho havafile proud nenyika inoyi, so vanoda kuzvonenga vanhu kujoza, so vanoda kuassociate kuastereki kana kuzviassociata nevanhu vekusouth africa. Ukaona vachimhanya mapiano noti ona chii. Okay, ndinobvunza Soul Brothers uchirikere? Soul Brothers ndoisiya. Unoziva music yavanhu? Yeah, alright. That is the same type of movement. Zvakufanira kuti kubulawayo wakati vanhu havazi patriotic, ndinoona kunge it's a very dangerous statement. Yeah. How do you respond to DJ Sparks? Ya mandikudzei mukuru wangu ndonange bozi chichotika nje kudai wandimukona ero nange riri word riri deep andika ani mazvona munongoshandisa mawords no ona riri deep but ndo zvavanoita patriotic wati havasi patriotic dauti utsanangure ipapo. No panapa ndindi kuinterview. Oh sorry yeah. Unoziva kuti ndapinda mune chimwe ndapfekwa, sorry, very sorry viewers. But I say no na withdraw that statement. Thank you. I like you. Thank you. Then on the discipline, maturity. Kwanisa kuti I withdraw my statement munhu kana uchingwa taura zvisizvo. Kana uchingwa nyepa. Kana uchingwa shandisa mashoko asiringo. Sekutaura kuti ende Mwari anogona. Wana example yacho yashandiswa. Andazvona. Nafona wena. Ende Mwari I'm a winner, it's danger. But point now number is every time go support kuloka ikoko go support go simisana. Right mdala pane mafunga ndichinzwa kuti amkuru chichakira kuti muzoti no makubva ku ZBC. Bozi titinopfana ngoda toenda ku ZBC. Tozona makuru wano wabva. Sada kunzwa mari zinawo kuti wakabva nekuda kwekuti wakabviswe wakadzingwa wakapaya wakaita zvinjija. That's a very good question. Ngai time yangu kwana we contract yanga yapfure kana kuti asina kuda kutowanza ne. Okay, let's clarify this. 2000 to 2016 Oscar Bambuka ndo pakashanda ku ZBC. Pesa apa ndandiri part time worker. But 2000 kusvika 2008. From 2008 to 2016 ndingori part time. Ndakanga chishandireni. Saka zvekuti Oscar wakuti aseka ndoshamisika vanhu vanenge vachiti chii. However, Oscar was not fired at ZBC. Chakaita kuti Oscar amire kushanda ku ZBC inhau dziya dzedare dzakambonditsoma dziya dzekuzesa. Saka zvanga zvisingaite kuti uko uri kuenda kudaro apa uri kuenda kunotaura nenyika. Saka takabva tazvimisa ndokuzosungwa kwatakazoitwa ndokupinda muchitokisi 19 January 2023 paya ndokuzoakwitwa ipapa mudu pataura naSparks kuti Oscar mabudiro akaita anangobuda ka. Oscar Pambuka was acquitted and discharged, vichireva kuti haana criminal record, haana mhosva. Andozona totenda Jehovah manyarara bozi zvinoita kuti hano pane kadhirika inowana mukuru ipona ndotobvunza zvoni ko chinoitisa mari mumedia chii chekuti mwana ari kuona izvi zvandika anoti no da kumbopinda mumedia kada kuenda ku ZBC da kuenda ku Star FM da kuenda ku chichi maradio station esati nawo because chinota mari. Media ya diverse and DJ Sparks is asking very very important questions. Mu media unokwanisa kubata kamera utodya ni kamera, that's number one. Voice indodya ne voice in kuti on say is this a Mazda 323 vehicle wait a voice re 1 minute wakutopiwa mari. Unokwanisa ita MC ne media iyoyo, unokwanisa ita editor ne media iyoyo. You can concentrate on graphics in the same media. You can concentrate on AI, content creation. Saka the industry is so diverse. It's the only industry right now irikupa vanhu opportunities are very diverse. The media, especially this time when there is now new media. But you are the owners of your own destiny. Media, it's how you create your content. Get it? Alright, samdala imimi mukurunga chi alright because isiso muri legend andika radio show especially isiso tikuitawo zvinhu chotozota no ndara Oscar ndinototenda kana uchidaro tinyari kuzvitaura tinozvitaura pese patinoona mukana kuti ano aya madhara edaya but ndikuona sekuti ameno panew media apa hamusimi kutisegererera muno mamwe maplans ekuuya kunew media kuti yatsotirovera because takazviona zvinoitika
takona kuna DJ Ola kwabva ku ndikompera naOla manje I think wakutokanganisa manje asi kukombera Alright. ndikutaura zvakamboitwa nemumwe akabva aiwa iwe chikutaura nyaya yako usina kutaura mazita vamwe just say what you're saying wakataura kuti Ola manje comparison yacho usadaro zvotopisa hasha sorry viewers but let's ungadaro kuwai zvafana kuti ndotanga kutaura Ruben Barwe naOscar Pamboka Oscar atombotaura zvaRuben Barwe antombopa because vakuru wabona saka iwo manje ukandikompera kana ungoshandisa as an example same sentence aizi pride but ndikuti unenge wakanganisa comparison vadiki no haasi mudiki he's got his own style and I salute him for his own style but ini ndiwe news and current affairs right ngetimbosiya pakadaro but my point was achatari masta evanhu ndatenda tikuti isusu andike Sparks ya pakashata nhasi havanomira zvakanaka tikuti isusu andike kune old media yeah nenew media samakuru wani ndakutarise mudara ayo usati makuru wani ichikutaura kuti old media netraditional media zvakamira sei samakuru wani samakuru wani ndika muri makuru wani ndika but hamusati maaudio tingati Oscar ngachihenge mabhutsu abhodai even izvozvi tichikutokudai kuti munge muri kuchi kunew media ndobamba chiinda zita vazoramba Okay. so hamuna here zvamukutirongera ritaurako vaitike nditaure Yeah. my point was tina DJ Ola vakabva ku old media like maradio machichi zvatadzigara tichisiya kudhara vachibva watouya vachibva wapefoma very well kunew media online andika but mukoma Oscar tikuwati havana here maplans ekuita zvinhu zvakadai zvokuti takamboona kuZBC but takaona futi full time I know kuti mune account yenyu munoposta anytime munoita sesiyanika but kukuona full time makagara muchitaura like muchiti mushandisa voice kwete kushandisa kunyora kwamukuita muchishandisa voiceona mutumbi muchimuvha voice iyari richitaura because voice stories iya ndi voice rakaipa ende chipo chiripo even the way yamunoyatsotsanangura nyaya apfair makaipa amuna here maplans iwayo right handingakudze zvandiri kuita ka asi to answer a question in the long run pamwe ndikuita zvematombo panguva inei I'm into mining handodi watonyarara vanhu ndosangana nevanhu pane zvakanaka hama dzadiwa makandiziva ndichiverenga news viewers asi musati tasangana pese obva wati uchiri kuverenga news here guys ungana muchita chinhu wani here andiwazvaona inonzi diversification. Right. This is what I want to urge all those coming into the profession. The media profession is not so lucrative as most people think. Locally in Zimbabwe, we are still growing. Saka inoda kuti kwa support neamwe ma sectors. Andwazvona. Wakangomira uri pa media, unokwazo tadza kutenga la burugwa remukati because mari dzacho dzenchinetsa. So you need to diversify. Vamwe vanorima kuti vakuzokwanisa kutaona mari yekutenga makamera aindisingaite mining dzimwe dzimari dzacho ndisingadziwane mining yatikuti ichitaura mining inotyisa mining chinonzi mining chiko kunonga matombo iwe kunonga matombo api there are special stones iwe unongofunga gold muZimbabwe mune ma-aquamarine right mune ma-emeralds mune ma-red jasper all those are stones auri kutsika every day uchibuda pamba uchiti handamari but you don't take time to investigate muri muchikotaura makuhwa sa imimi muri kunonga api ma-aquamarine inzwa Zimbabwe it's known worldwide it is the best emeralds in the world but amusomboziya ari kupiko kunyanga akamboita sei haudi kutarisa haudi kugugula chinonzi quartz hauchiziye saka if I think syllabus redu kuchikoro unofanira kuinclude mining as a course because ndona unge varunguka vakaibvisa deliberately because once wakuziya matombo uchaona kuti nhamo yese yapera rimwe dama iro
kwavarungu waita sei andi ndo vakatanga ninge yacho syllabus yatu yekuchikora yataidzidza yanga hatibvumidzwe kuitamba nayo here ndozva ndikuti ngatambe nayo tidzidze maini aposi kana pachita nyanza varungu hatane makora paindependent chakabva pamwe mutumbi alright inasina kutaura hangu nyaya idzodzo but iri nyaya yekuti vanhu vapaitana nyanza varungu alright no tane nguva takuzvitonga tega hanyanza varungu inzwaka saka varunguka zvakaendaka mutumbi alright asi spirit chiripo saka zvipoko izvozvo zvinonzi zvipoko zveimperialism so spirit yayo iri kusati kuyo ikutendera zvinouya zvino zvahwanisa pfuma yevanhu vatema zvipoko izvozvo saka ndoona kunge zvakawanza pfuma yevanhu vatema zvikati ngavasadzidze matombo ndapedza ndiro tasagere zimbabwe mavakiro akaitwa muongo aiwa ndapabvuma but varaiti bukita matombo mune urongwa here hwekumbouya pasocial media nematombo but kumboya kusocial media tichiona kana ti yekumboya kana mamaprogramu nyange zvakanzi zveagriculture zvazviya zvakuitwa nani namudara Oscar tiripo pasocial media saka ano kadada kuziva zveagriculture on a serious note aiwa Sparks pane zvatiri kutogadzira and I think you know it tasingade kutaura but inga takabatana and tiri kubatana and tiri kutogadzira zvakati wandei isati wanzoda kutaura zvinhu sazvaitika toda ngoti muzvione because kutaura kunobhosha kuti dazodai so but ndada kudzai on behalf of mazimbabweans isusu mudhara tikukudai kumhepo ipi social media ndiripo aiwa kwete kuya this voice irori voice iri tikurida the news read by Oscar Pambuga atimukona tichinzwa muchinyatsoti patsanurira zvinhu so even the way amunobvunza nayo ndaiona pamelting pot unatsona kuti baba vakava vanhu vakaita vanhu vari kubuda apo vese vakaita journalism but baba vakava zvane chipo mamboda kuitaura nyaya iyi makazoigumira mudziyo yechipo yekuti zvinonge zviri mumunhu ndazvona hangu kuti mamboda kuitaura aiwa ndakukata vanhu zvamazoita manje pamanzwa kuti kune vamwe vanhu vari kuita chibasa ichi zvisino pamutemo mabva mabvisa pfungwa yekuti chii zvinobva zviri mumunhu mukati no apa kabva ndakasapota chiidea chekuti zvinhu zviri mumunhu ndakutorasisa vanhu vakomana vatizvagone ava kana ti vanhu pasocial media hatizvagone chipo pane chimwe chipo okay chipo chese chinobva kuna Jehovha hapana chimwe chipo chinobva kumunhu tapabata saka tiri kuti the manifestation of the gift ndo inonakidza manje ndorandi kuti inini ndinonyatsoona kuti chiendaka kuchikoro handi Oscar wanga nechipo waiona kuti ndinenge ndine chipo chekutaura asi hazvina kugumira mukutaura kuti nditaure nenyika zvinoda chikwa zvinoda kuti ndite chidzidzo icho pepero riri kudikanwa iro ndakatozozvibvunza kuti vanoridiko ndichingotaura asi zvanzi ndouti ukwanisa kutaura nekuti unenge wakunzi wakadzidza chidzidzo ichocho chekutaura wangopiwa imwe bhabhatidzo yokunzi hongu zveshuwa pepa iri kuratidza kuti Cynthia akabhabhatidzwa musi wakati right ndaibata zvangu but chokwadi chacho ndika pastera yacho makambona ndimwe nyaya inotondibowa inondikwana vanhu vanenge vari inondishota zingaita inondikwana vanhu vari kumaradio station kwekwe yekuti vamwe kuita chinhu chakafanana so makambona kuti wakanzwa muradio kachuna ini kana kuti wakanzwa ukaenda kuZFM andika unosvika chinzwa kuti munhu vaitare kuita ari kugona vanenge vachirova vanhu vavo woenda kupa FM asi munhu wani ari kuita like mumwe anongoti makadii muri eZimbabwe zita rako rinoitwa DJ Sparks ndizvo here zvamakadzidza kujournalism kuti ipapo zvinotondishamisa kana kuti I get your point umwe anoti nhau dzichiverengwa na ningi exactly kutangika song zo izvo zvondizvota zikaiti then you say you know what munhu ese ane pattern rake ndo andobelieve ini and
that's a very clear point kati pabatanidze umwe antoona as an introduction kuno munhu ka itori introduction yake antoziva kuti uchatoteerera news dzangu Farai Marumani anditi umwe ane tag rake repanews ine rangu ranga riri kuti meanwhile ndaitoziva kuti ndakadaro chete ka whether uri mukombi whether uri mubathroom whether uri mukitchen uchatoteerera chete mapeta anodaiso kuita kuzunguzika so maspika ndanguti meanwhile the president says the economic situation in Zimbabwe has deteriorated by 49% and all roads lead to the Zimbabwe International Trade Fair. Uzona? Zvinongouya so itonge magetsi so. Andishandise mapepa. Ndokusiyana kwedu nevamwesa. Andirise zvekuti ndiwane laptop I read a lot. That's why I'm intelligent. Kwa intelligent. Azvizo kunyepa. Hayo chikoro chacho ndochigona. And pane inonzi human psychology. Kugara nevanhu. That's the best education you can have. And ndakaiona futi mucollege. Ndopatakadzidzira humility, diversity. MuZimbabwe tine dambudziko rekuaccepta diversity. Ndosaka vanhu vachitukana stereke painternet because we fail to accept diversity. Inyaya kusatravela. Kutravela kuna uchinoya akuzotravela. Enda kuItaly. Sizwa Dombeto, enda kuCanada, sizwa Dombeto. Enda kuAmerica, enda kuBahamas. Andozona Bahamas. Dombeto. Sizwa kwamboito zve. Andozona. Zvinobatsira ko maviewers, zvinobatsira kuti auzoshamisika kuti seu yakapfeka costume wakazonaka kuBahamas. Kuti akapfeka short. Thank you. So diversity makes us accept one another as we are. Once we do that, watoona kuti tatopedza noise. Ndakupa remedy. Ai baba ndetebate ati mufita kafanana. Thank you. Ndizvo aiwa tiri papo chimbotipewa ka experience yekumukati mamuri mukati obvious zvaitika zvakaitika kuite takuzvitaura manje totenda mwana but experience munhu makaita sei takadambosvika ikoko vakandiendesa kwacho ka kucollege ndonanga wangu atumwa futi naMwari. Alright. Because zvaitofana kuitika kubva kuna judge kubva kuna vese vakanditi zvaitofana kuenda ikoko. Vangu atumwa naMwari vangopiwa script mukomana ngapinde but ndichipinda ikoko shamwari ndakaenda kune chimwe chipatara. It's a new world. Ndakaita kunge ndapinda mune a therapeutic world. Tereresa. Inyika iri different from iatiri. Inyika yakaita seko ine munhu wekuMashonaland West, East, masvingo mese Zimbabwe yese iri panzvimbo 1. Right. Mune iko unodzidza maculture akasiyana siyana. Mune zvitendero zvakasiyana siyana. Mune vagara makore akawandisa kunda iwewe watongwa kana 6 years. Umwe ari kugara 26 years. Munonamatwa. Mune discipline. You are trained how to survive in any atmosphere. So maskills aunobuda nawo it's zvinozodependa hazvo kumunhu kuti iwe uda kuenda kugood kubad kana kuugly. Alright. Asi vazhinji vandiri kuona vari kuenda kugood 2-3 voenda kubad and ugly ndo anozodzokeredza futi ndadzokera kubank akuti amdrobari akuti sei but chikoro ichocho chinokuita kuti because nguva haufokaona panze nguva iyoyo yokuita introspect chinonzi introspect kumbogara DJ Sparks muri mega mumboti ndiri kuenda kupi kwenyu then anonzi DJ Sparks ndiri chii kwenini plan yangu yakamira seko vana ava ndinawo ndichakachengeta sei what's the plan kuamai ava that is when you ask yourself questions saka moment iyo handiikanganwi because it was very powerful ikandibatsira. Number 3 nandadonha futi kane madrugs ayo panguva iyoyo futi. Saka ukona moment yacho yanga iri moment of healing. Ndandatosvika pa0 kaumongo madrugs kuenda pa0 ukunzwa ino 0 kwese kwanda ingene ndangokura ndichingoita zvinhu zvangu mota dzangu asi nemadrugs zvangu zvauenda zvese ukunzwa iri umongo. Ndakatozosara ndakabatira pana Jehovha nekampani yangu inonzi OPP. Ndoya ndakasara ndakabatirira Jehovha akangondikwanisa chero ndakapinda mujeri zvangu ndakaramba ndangobatirira ipapo asi zvese zvakaenda nemisikanzwa iyoyo tikangoti dhimoni remadrugs iroro randisingade kuti Sparks Sufa wakaita nekuti wakazviita ka
Ndizvo zvinopera izvo. Malights ese anoenda. Ndatenda hangu. Ma1. I think apa mayatotara zvese zvinoita ndisina zvingadi ma-follow up question. Right, kune vamwe vanofunga kuti kunoenda vanhu vakanzwa kuti Jerika because anoona mapicture pamagazini anofunga kuti vanhu vakapusa vari ikoko. Kune madokta sha, kune ma-MP, kune ma-journalists, economists, traders. It's a cosmopolitan crowd. Saka mimi mchidzidzwa kameme. Do you know kuti most of those court papers, mapepa edare anonyorwa nemabhanditi. Banditi tinogona kunyoratsa kuagiwa unge lawyer. Lawyers are being created in prison. Saka teachers are being gaya kuti I remember the best view yandakaona mucollege kuti mnane 47 years akuita grade 7 mudhara so akutodzidza grade 7 chimutaridza so ndakatarisa hope yake ndakamubvunza kuti kumudhara uita grade 7 zanzi shamari pesa apa ndansina ndaingova murimi ndakazongoba hangu mombe ndakatongwa 9 years aba mombe akuita grade 7 saka ndozvaona kuita kuzorangarira yadeuka aiwa. That is what I push. Saka through that experience osakapambuka achiita zvekupenga zvefoli I push developmental issues to do with experience. Zvandinoparidza ndo zvandaka experience handitauri zvinhu handisina kucha go through. What you see me do is what defines me. Handinyepedzere. Mashoko makukuto. Kana ndiri down kana ndiri up. Yeah, pakashata. Right, pane mafunga mamwe atatonga chitendera pa social media mukoma Oscar vasikunzwanana namadhamu mukoma Oscar zvakafamba so zvimaizotodzai muchina madhamu here namadhamu enyu mukunzwanana here wangaminawo zvimaizotsanangura ine handinyatsoziva kuti nyaya iri papi. DJ Sparks ndanyatsoona kuti iwe hausi journalist iwe. Handisi. Because wazvona uri journalist. I'm a podcast. Oh yeah, podcaster. Okay, my podcaster nyari panapa ndekudai so. Yeah, since with my ex-wife, we divorced. He had to still use you. So I get 2016. You see what I'm saying? No. New assignment higa. Idambo nimbofamba ndakadaro. Mumbogara makadaro. Yeah. Alright, boss. Muona chitika chini. Wainda zongoikandawo. Ndisina kweyo ndakamboinzwa kudhara. But munozwa pa social media dzimwe nyaya dzinopostwa kutange dzabva kuitika nezuro. Andozona. Muona kuti blame yenyu nditi anoti Jesus Sparks iwe usi journalist. But ona ika zvoitika nyaya dzepa social media like izvozvizvo. Muona post panganjiri search yenyu. Post hunyoro. Saka ine yakuzokonfusika kuti amumwe amufuteri. No, saka information yatinotora pa social media, social media kuti haina zvinhu zviri straight. I like that. Dzokorodza watichi? Haina zvinhu zviri straight. Ndio yangu support. Toisupport because iriko ito affect vamwe vakatomwa musvingo makonzo vamwe vakazvienga noda kwayo vamwe vakatowina maelection noda kwayo vamwe vakaita sese vamwe life yavo yakachinja noda kwayo saka hachisi kuti tingangochi tarisi tochiona ngechisiko atochiignore anamugona but tinofanira kuadjustawo nekuchinzwisisa nekutrya more kuinvesta time yedu pachiri kuti tichiunderstande zviri better kuti ndo zvachinoita but hadzisi nyaya dzedzine dziri bo dziri papo asi pane dzimwe futi dziri bo ndikukudza nyaya ndabvunza yaba ndeya 2016 post anapedza kuona nemedia house ine manumbers akawanda yatotrusta haina kana month. Haina month? Vachiti zvakatika in the month? No, kuna chiti zvakatika month. Vachitaura kunge zvakaitika in a month. Right. Wandiudza imwe nyaya manje but it is a sensitive issue. This is a way to dangotauro. Remember, asina kudzosa as kunge ndine hasha. Asi mujournalism taona kuti mune maquotas akasiyana siyana. Majournalists aya. Mune macheckbook journalists. Ekuti anopiwa mari anenge achitonyorwa nemunhu kana nekambani achinyora positive vibe about that company or person. It's checkbook journalism iyoyo. Vazhinji vanoita. Nomwe nemari masocks. Andozvona. Saka vanoseta agenda. Uye ane pfuma anoseta agenda akati ngatidhiridzei DJ Sparks. Pfuma anotoiswa. Votofara vachiseka so. Takudestroya DJ Sparks.
they can do that. My checkbook journalists, my malcontents in the profession. Profession mune mademons futhi ka. Every profession. Ma doctor kune wantora yani futhi. Wanto kuti uyengela kamvare mino. Variko. Kukozeta ma musicians anto imba zinabasa futhi. Variko. Saka those malcontents ndo vari kuaffecta the media fraternity. Because my journalists are America. The profession I was kubadwa mari yakawanda, journalism. So it is my prayer that the media industry improves in Zimbabwe so much to the extent that they can survive. If the journalists can't survive, saka journalists akabhadharwa na Tonderai, saka Tonderai akarepa, journalists anonyoro Tonderai repo. Saka we are compromising the profession. Inawetaura hangu nyaya iyi bozi ndanati mukuru kamangu ndita ini ndendine problem but chinhu chinochine problem ichi chinhu ichi ndochine problem kuti Sparks Aiwa Sparks hauna problem. Sparks aripo muchinhu chocho zvekuti ndakubuditsa manje kana kuti upine muchini neungwaro kuti umuka munongoda kuti ubalance. Alright. Ko mukuru makambovhura church ndanzwa kuti mukuru wakambovhura chechi wapasta vakuita chimedza kutsanangura inyaya dzedziri mastreets saka tingirana mukanda kutaura nemiso takoti nyaya dziyadziyanika kana dzedzekunyepa po ndedzekunyepa zvinomboitika kana zvakaitika poti zvakaitika sososo but zvakamboitika sososo hamuna mambovhura chechi musi pasta musi chii tamonzwa muchiti kuti spiritual level ipi. I want to explain something. Majority of people when they know you uchitamba rumba, when they see you preaching the word of God, they look amazed and mesmerized and they act as the angels of life, like they know you better than God himself. Tagara chingona matamwari. Asisusu magara mchitiziya tingo the news. Tuvadazo kuzeti makasonzo watakutaura kuti James 5 verse 10. Uruona dispensation atakupinza. You become shocked. So I don't know who is not enlightened. Ari kushokwa nezvinhu zvisingashokesere kana kuti ari kutofamba hake nenzira yake. Ndonongo ari kufamba nenzira yake. Because uyu ari kungoparidza shoko ka. Anamboti nditi prophet. Anamboti nditi pastor. But I just share kuti DJ Sparks, do not lie, do not steal, do not kill. Tinayazodzikisa waya ndo zvakaitika bozi ndo zvona hangu utaona chinji anozviita izvozvo. Pane pamwe ndomboposta kunaka kwaMwari vana kuti kasi bozi pane kwaanondiziya ndichiita but I also believe that life is spiritual. Zvokuti unofanira kunge uine paunomboendawo umbonamata uri wega uchiti musiki ndivhurire nzira une vana vazvauda kundiita vanandiparadza. Saka kana muchiti life is spiritual munoda kuedza kuti tichichi mbayatsananguraiwo kana tichiti life is spiritual, that is the essence of it. Chinotanga mweya kozoya mutumbi. What started was the word. Let there be light. Ariziro light rakatanga. So that is the same sequence of life. You are a spirit, then the spirit manifests into the flesh. So this zvauri kufidha manje mweya umu. Mweya uri kufidha chi ndo zvinoproducer zvauri kusangana nazvo muzuva ranhasi. Uri pamatambudziko zvikunetsa zvakatooma zvawakadya mweya idya zvakanakawo, the discourse will change. Once you start eating the right food, which is the word, feed yourself with that daily, because the truth sets you free. Not DJ Sparks, not Oscar Pambuka. The truth sets you free. Mashoko makokuta kutaura ansunyepa ife bozi I remember discussa nongo chiti life maona ndakaite ndiye kuti pane zvinhu zvotanga zvoitika mumweya zvozomanifesta pana background. Saka samwe unofanira kumbogara uchimbonamata kuti spiritual life yako inge yakasimba. Bozi magetotsi pangu pacho tinongorarama uri munyama, unongori munyama usinganamati ndo canal. Saka munyama manje unosangana neyesese, hauna pivot, hauna backbone, hauna msimboti,
tomboti okay spiritual yako ndekwaunobva tombopinda mu-ATR African traditional religion saka utaura kuti iwawo hauna kwaunobva uri ngofamba usingatende ngori munhu uri kunyepa ndokona kwangu aiwa ndapafarira apa because inangu pangu pacho the way andoita nayo mainterview yangu iri different from maybe but ndendatobata pambotara paintro paipa kuti spirituality exactly satofana kuzonzwisisa nyangu tozvisere kupedzisira but teida yadzonzwisisa saka izvi zvitotasira chii from koma Oscar pamwe because mune munhu wedu nyangu manganzi mukuita matombo iwayo tofanira kubaziya kuti mukoma Oscar vari kuita zvematombo kuti muzoita sei but no pane zvimwe zvinoda privacy ka but tofanira kuziya pane zvimwe zvinofanira kutipa because why zvandinokupai ndo zvandinokupai zvamuri kuona painternet zveya zvandikuposta paFacebook nechititi hai ona izvozvo asi hazvikureva kuti ndo patagumira ka kana kuti ndo patiri no ipresence iyo behind the scenes now that is the most important thing tofanira kutenda vanhu vari behind the scenes izvezvo pane munhu ari behind the scenes izvezvi ndo vanhu vakakosha ivaho behind the scenes so a lot of things happen behind the scenes that is the best remedy kazhinji vanhu ka ngatimbonyararai uzongoonekwa industry yapo uzoonekwa chaona kuita chapo ndo zvanangomirira ndichifamba zvangu but we are still into media on the streets tikuita on the streets iri kupisa mumastreets iyo tine maplatform akasiyana-siyana on air yatiri kuita so we are not dead or silent no very active but we are doing it prudently wachibata chirungu icho andina okay tikuzviita nemhando rokwati zvemhando yepamusorosoro mbichana alright maybe my last question satada kuvhara zvedu nechipi chinhu chamunoregreta mumedia like chamuti no I think apa ndo abasibo apa emimi chamunoregreta mumedia mukutanga kwenyu kuita zvinhu izvo mukuzikana kwenyu kuita mbiri and everything chamunatsoregreta kuti apa I think ndesafana kudaiwo kati apa maitika zvakaitika apa akandikwadza tinozongobvuma muchitendero chiti zvaifanira kuitika zvakafanira kuitika asi it was never Oscar's plan kuti ndingomira kuti kuita zvandaidisisa semeuti impoti it was never my plan asi tinongoti Mwari pamwe ndo zvavanenge vakaronga ndo chirongwa chakanaka chirongwa chiya because chaibata zvinhu zvaitika mukati menyika magetsi mvura zviri kuitika mudzimba saka kuparara kwachakaita so nanhasi zvinondirwadza each and every day ndichiti that platform was a very exciting platform saka ndo zvasakisa kuti ndichiita zvatakuya nazvo in the forthcoming episodes you shall be seeing it very soon and I don't want to do it on a podcast level I want to employ people I look at myself as an organization now not as an individual so my thrust now is empowering others andozona mchatoona kuti tichavhura mabranch kuBulawayo and Harare why because universities are churning out graduates vari kuenda kupi so Sparks a lot of people are looking up to you as well for employment ndo zvatinoda isi kucontributa mu-national discourse kuti media house iyo iri kucontributa so much to the national cake ndokwakuconcentrata naOscar Pambuka kuti makambani edu angaende kupi how can we take them to the stock exchange how can we partner with these type of Asians how can we maneuver with the Americans it's a global type of movement embracing also artificial intelligence makaignore artificial intelligence uchatadza kubatidza computer uchatadza kushandisa phone kana kutrade chaiko kana kuzvinzwisisa zvikuitika uchatenga kamera yakudhara iko kwana makamera manyuwani you see what I'm saying so there's much importance ekustudy you cannot run away from it kuziya ma-new trends ekuti ma-headphones manyuwani aapi ma-microphones manyuwani akushandiswa ndeapi it's very paramount ndosaka uchiona vamwana vanoendesa chirori cheOB van kunokavha bhora kumwe anoenda nekasuitcase
handika wakudharania nechirori chakatozara chirori chotoiswa fuel asi umwe anongera nekabriefcase otokupai bhora the same soccer. So that's technological advancement, very important. Invest in new technology, otherwise mapodcast hapana kwaanoenda. Matambo achatadza kucomplya nethe new visual and audio requirements akudiwa. Hausi kutenga phone one apa uziuti uri munhu wepodcasting handika apa phone yako ona painogumira 3G uona pa 3G uri pa 3G but ukuziuti podcaster isi pa 5G tikunakiro kunobaya sokunga takutoona kana picture quality handi munzwa ndosati kutaura. Saka now decide this routine, invest in the right tools, good camera, good phone, good content, right, and atenda hangu but right nyaenda utara vana va akudena kenisena nayo ayo handi yemota muchaprofita hivi ndisavaidzi mune chechi ayo ndotanya hivi pane mwe ngoti yaunongora uchingowanza aina kubvunza unyaya mota kuti mukona chisvika pamurere chiraundi mota apane mota dziri kupiwa malegendi dziri kupiwa vanhu vanosapota musangano zvakanaka ndani kuti mukonawo ichisvika here mune mahopes here kuti unoona kungouyawo mota because inini ndikutotenda ndiri mulist uri mulist pamwedzi rangu kuri kumakatikira kuma amene kuma 800 tii kana tii but ndizvati inini mulist ndirimo saka imimi muri kuona sei isu tinoti ndongoramba tiri padingindira rangu vakatumwa naMwari kunzi vachibvayo ipai Oscar vatumwa naMwari ndogamuchira because Mwari anotuma wa munhu awadaka saka munapiwa chipo ngarambe chipo azviti isusu edu semageto toita tirambe masini atirambe masini nyange masini akaya nemtoupi akaita sei sinokutora masini saka but kungoti hapana formula yekuziva kuti masini tumawane ungaite sei amene pamuswa kuchita izvo zvichete kuti uwane masini zvina formula kuti masini awanike zvachiwa ndinoona hamwe vamwe vanonyora tsamba vamwe vanda sei otoona kuti ipatani yashandiswa paihwine yekunyora tsamba aiwa kati manyorero kuti haya manyorero aitwa apana munhu ahwine hanzina mukuru zvinhu yacho zvinogona kutange zvinekakufoseredza kutange zvinekarafu bozi hazvinzwisisike bozi formula yemota chachaiyo hapana kushanda formula yemota utara yako wega kana no hakwenda yako okay yokupiwa yedu isisi yokupiwa haina formula yedu haina formula yamukuru haina formula I cannot speak on behalf yeformula yavo but hamusi kufunga mbonyero here tsamba yakati rebei muchikurukura kuna mukuru kuti amukuru onai alright inini hangu stance yangu ndeyekuti inga ndifana kunyora tsamba ka kuti ndakazodaiso akazviona anoona kukosha kwangu asingaone kukosha kwangu aone kukosha kwangu zvangu simple story haungafotsera kuti Sparks ndipo popcorn hasi kuona kukodzera kuti ndifana kuona popcorn panguva iyoyo but vamwe vakanyora vakawina it's okay to them but vamwe vakanyora vakanyadziswa asi ndoziva kuti chakanaka ndo chinoita kuti Mwari ablesse because blessing yese maybe tikukanganisa vanhu ka tikuisa zita remunhu momafunga momagumira ipapo Mwari anoshandisa munhu wada kubless anyone anditi you never know ngatigumire pakuti blessing yese rubva una Mwari ina hangu ndoziva kuti haasi kunonga ngasingatondizive but ndingone hope kuti masini vaudze Sparks avandiketeka but ndingone hope vanoketa ndingone hope yekuti but because ndakazoona kuti chii panyaya yemota dzadziya ndakazoona kuti hadzisi kumira anytime soon toda kungosvika 20 chii singopiwa vanhu saka ndine hope yekuti saka mota inozokubatsira handiti mota pamaworks inokubatsira pamaworks
hayi nombobatsira ngobvisa panapa ndisatona zise ndo zvauri ngoda okay hayi alright anyway mukuru thank you very much. Thank you so much DJ Sparks. You know what, ndafara kukutandira nemi mda I'll be honest, you are a powerful guy and very humble. Ndikujaja kubva pandau yakunoku nepatakasangana short notice but haudade waiziva mongo ndaita kutya kaini ndichimboona uchitaura nana Pastor Chiwenga ndichiti aish Sparks anenge ari kutonditsomawo futi azondiwanzirewo amaya but your content is chinotaura manumbers ya kwete kuti Oscar saka manumbers ako anotaura ega cha kuti uri kupusha andozvaona utodya mari inoda kunyepera kurova kadiscipline kekunyepa asi udya mari social media andoiziya andindiwazonditora saka usodya mari wawazonditora nemota ipi taura ndovunza usatyawo but mdala thank you very much. Mwana chimdala dakudza FM atiblessa zvamaitavo amene kuti mbona musinganzwisise kuti zvinoreva chii kwatiri netimu yangu but kugara kwamakaita ipapo mdala kwatiri izvi zvinoreva something because ini kwandiri muri legend mdala zvekutodaro respect mutori legend zvekutodaro zvokuti ipapo ndachiti mufana wangu ngotaya namakuru ano and the producer are very professional. Chimbotaya kutana namakuru your team is very professional. Serious full ndaita kuti chimbotaya kutana namakuru ano no because as much as DJ Sparks asina journalism but ndinofana wakaita saka vanongora vachiti mukoma makupfurira koma notoka ngwara timu yacho yakasimba ndinofana wakaita vanone madiploma nekuitayo vano DJ Sparks toziyeni kuti maethics amunyatsonanganisana nawo but apa manyanya apa dzara ifollow saka I'm very happy but ndafana mukuru kubatana nesu kwamaita umbosangana nesu tichimbokuruka tichagara pana ndaenjoya ndadzidza singaiti ndadzidza dzakawanda dzandadzidza muzuva ranhasi kugara nemi kwandaita so nice one. And to end this news bulletin, here are the main points once again. Oscar Pambuka ndaenda